kwenye I'm going to DM you to a bum. Yes. I'm going to go to the house.
Prosecuted for that. Girls, too much. Oh, okay. Blake, Mazowe. Oh, madam, Mazowe, what can I say to us? But guys, I'm going to ask. Hey, Mama, go near and near. I'm going to talk to you. And to my friends here, you all told me my secrets and we are my secrets, but I'm not going to talk about it. Yeah, we can make a die. And I end up when I did when I lecture, I end up bagati my modules in a cafe and sing it. You can see into the Kubazir as well, but I can't go and say Kukuit. Not under the news. Ah. Vada pansi ripo pane nyaya girls nyaya chiri pakuti tapedza zvese vakupfeka po padona na mapirits mapirits e touch one guys just imagine vovo guys nyaya ngito vovo ngufana ne nyaya yangu waitwa sei futi Black ndendo mbokona jedza pa break nchiti ndinotika fanti repa asina kudzivirira saka ndotochika pamuto kunoita nomba. Nasimandi poa ne zvamaita izvi. Ah. Saka mafunga kuita se? Hapana. Mungonyarara. Inyai yainyararwe guys. Mungozvinzwa. Nyaya yakadai yonyararo ukabatwa chibharo, unokwanisa kunoreporta kuchipatara chiri pedyo newe. Handi mungozvinzwisisa. Seshamwari dzangu rekai ndikubatsirei. Ndokwanisa kuenda nemi kuparirenyatwa. Pane chipatara chinonzi ARC, Adult Rape Clinic. Handiti vanotobatsira vanhu vanenge vakabatwa chibharo sezvamaitwa izvi nhasi. Handiti mazvinzwisisa. But unofanira kuenda kunoreporta within 72 hours. Musanonoki. Handiti within 72 hours zvinenge zvichitirwa kuti mugowana rubatsiro rwekurapwa muchidzivirira zvirwere zvinenge HIV, ma STIs, even pamuviri pawanga uchatyira. Handiti musadye manhu kunonoka. Handiti. Jesus.